pese iye zvino izvi muri kutyei kuti tishandise methods dzakazvishandisa yashanda nakuda kukorektira pano iye zvino ikukorektwa futi nevanhu vakapinda nemari sevanhu vakatorarwa nevanhu vekudezemu yandotaura advice ziyamu muizive zvinhu let's not use vanhu vasina kuzinevanhu vokuona vanotitaura chokwadi vobata kuti nyaya yenames mataura inini kana anything to be done nenames muzimbabwe constitution zvinotaura kuti ndiro chete yogona kugadzirisa izvozvo asi iye zvino takaona zviganamuzvimabhenki ndozvinemabenks aukunzi kana wabva kulenzi wonzipinda mubhenki inga mubhenki unotaura navo unosatoreka imari wana nhaka hamizivi kuti zviri kunenei matero constitution inotaura kuti panyaya dzenei ndochimwe chacho chinokwanisa kuabei referendum why not going to the referendum usati vatitengaimari muchiteerewo futi semaoko veterans kuti vatakasweta vakaumira ngemaoko vakapihwa nemi vachipihwa nezvikwereti